Tisembo. Ndamira pari na mambo MUTASA. Zvisa chandi vechokwadi. Tiseza ndichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Tisembo kumtsana. I'm sorry mambo nedare rese. Ndauyawo ndiri Mponda. Tinonzi Juniki Mbari. Ndauyawo nenhau yeland yepamusha pababa wedu. Baba wedu akatenga stendi 97 kuna sekuru Mponda kwaangarura. Saka watenga stendi 97 baba wakazoshaika 2003. Baba washaya 2003 pakazenge pachizogara maroja. Sezvo paizogara maroja kudaro hanzvadzi dziri kure wakabva waenda kunze kudaro watazoti sinzi pamba pakudini pakutsakatika regai tisimudziri kuti dini wakomana bva kuti tinodini tinobatsirana nokuti pamba pababa vedu hapaiti tikadini patsakatike. Ndobva tatanga kuenda binongo atanga kuenda last year January vapatemesa apatemesa kudaro patazouya this year June. Tasvikapo muna June takatanga kushanda dhei rekutanga. Dhei rechi2 saMponda vasvika wachibva wati nhau yepastendi panapa iri kwashe Sahumani. Saka tatine mwana wasisi wedu ndiye sabhuku anomirira kusaiti ikoko. Vati saka ngatiregere basa tange tadini tanzwisisana nyaya yacho kuti ndei. Patatoregera shuwa. Muningi wangu angada kudzokawo kubasa kunze vaenda. Ini ndasara hanzvadzi dzati saka mochitoti dini mochitotimirirawo sinzi muri padhuze. Ndobva taenda kwasheku yakwe. Ishe wakabva wati nyaya yenyu inoda iri pachini tiri pagiraundi tiripaona nekuti nyaya iri apa ndeyekuti saMponda uri kuti inini pakatengeserwa baba wenyu ndepangu ndakapapiwa nhaka nababa mukuru wangu. Saka ndozvada kuti tinzwisisane. Tadaro taenda kwashe ikokoko ishe akabva azorwara ati parimwe dheti rekuti tiri kuuya pagiraundi wakazokundikana wanga wari kuchipatara. Bva watapiwa sabhuku bva wati nyaya itori panapa ndeyekuti ndakuti wekwaMponda wakudimburirewo pekuti mugare muone pekuti kana paino zvine zvanetsawo pana padada ada kurimawo anongorimawo papi pasaidi apa. Ndikati inini handigoni kuti kana kuti nekuti ndiri mumiriri inini zvandiri kutaura handipikisi itai asi ndosvitsa masoro ndozodzosera feedback kuti wati chii. Ndipo pawakabva wedimbura saMponda paya ndodzedu pakati nepakati pandachizofonera hanzvadzi vati wadimbura kokarekesaka kubva pakasotenga baba wedu stendi wakanga waripi waimirira here baba wedu kuti wafe kusvika nhasi kuti wazogone kutaura kuti ndepangu nguva yesei wanga waripi. Sabhuku patakaenda wakabvunzwa wakati inini handizivo kuti baba wenyu akagara sei apa ini ndakangoonawo ari kungogara ipo. Saka zvadaro ndipo takazoti waramba takanga saMponda wakanga wati ngatisainirane pasi. Ndikati inini handisaini nekuti hatina kubvumirana plus inini handisini muridzi ndiri kumiririra chete wangonyora mazita handina kuisa signature. Saka ndipo ndakazofonera hanzvadzi yangu vaiti aiwa zvidini hazviiti. Ndipo wakazoti dai yaenda kwamambo MUTASA kuitira kuti parege kuzenge pamwe pacho kudimbura kwakaita unogona kuzenge wachida kuwaka kana kuita zvimwe zvinhu. Saka tiri pano nhasi kuUK. Wangada kuyanga nobva muMozambique handisiziva kuti wakundikana neya tinozobatana baba. Na baba wayeredza Mponda. Ndeapa. Saka hakuda kutora rendiri ndiwo eredza Mponda. Baba wake ndiye akatikisa si baba wake. Baba wake ndiye akatikisa baba. Asi iye ndiye ada kutora. Ari kuti yanga iri nhaka yangu yandakapiwa nababa mukuru. Baba mukuru. Sorry, Changamire Madare. Nyaya yataura kuti ani ndoitwa eredza Mponda.
Nyaya taura munhu kutangira pashi patanga unoita kuti Junic asi Junic bo. Starting chero ndiye. Inini ndinonzi Junic. Junic munhu wemurume. Because munhu andinoziva nenyaya ndinayo ka ndi Albert Mubari hanzadzi yaro wako. Albert Mubari baba wake akapiwa mumunda. Munyika akawa ndakapiwa makonda anga ari 4 pamwe chete nebaba mukuru wangu. Baba mukuru wangu wainzi ye30yrs Mponda. ye30yrs inowa Mponda. Anga ari mukoma wababa wangu ini. Baba wangu akamboenda kuMalawi vakazouya muno. Vakapiwa apa tinogara izvozvizvi. Baba wangu akapiwa na baba mukuru. Saka baba wangu wapiwa ipo watinogara apa. Vakazoshaika baba mukuru ye30yrs inowa. Ndopakazopana nemhuri iyi. Haana pavakatengeserana ba. Kana paine umboyo kuti vakatengeserana ndikumbira kuti tipono mhuri iyi. Uruzwa mwenye mbaba. Ndio akapaona. Andio. Akapaona. Ndio baba. Ndizo. Saka pakapaona bosi yo ngori. Paka baba wangu inini? Pakapaona ngori. Ili tatiri kubasa nguva yeshe. Tatiwa mbaoni kwe. Takanga ndisiripo. So it means the transaction yakaitwa unacho easy. Pendada wani ndimbotsanangire ndipo. Ndimbogume baba means kana uruzo kuti munhu akapiwa. Asi kwa akapiwa. Wamosi. Iwo twaruze chiri kuti munhu akadi akapiwa. Asi kuti akapiwa kubva papi kusvika papi hauzi kuzviziva. Because wangosi. Saka then how can you contest boundaries usingazivi? Handoti inini ndakanga ndapiwa zvinhu baba mukuru. Baba mukuru muridze gura iyi. Muridze gura. Muridze gura ndimudharanowa ye30yrs. Aizwa Wakapiwa. iwo unoda proof wako. Ndio kuti pawakatengesana nechi. Iwe tipo proof yekuti iwe ndo wakapiwa. Tipe pa uyo kwako kuti ani kwako kuti aprise document. Rikuratidza rakapo. Iwe chitipa rako. Topana mutakanyora. Saka ngorumanda document ripo kuyo. Document yako na kuti uyabudise iwe usina chiro. Mesa mna document. Saka iwe unoda kuti wabudise document iwe usina. Iwe uzakutonoka kushinda iyo. Utoziya wona wakapiwa. Wakapiwa. Yeye ndio kuti uchakapiwa uruzviziva. Uchakapiwa. Asi chausiri kuziva ndicho kuti akapiwa kubva papi kusvika papi. So kana usikazi kuti akapiwa kubva papi kusvika papi, it means kuti haukwanisi kumira mudare uchitaura kuti pawakapiwa handipo. Because pakapiwa upaziva. Wanga usipo. Matemu ze agreement yetu hawaziva. Zvokuti tete wanoenda ndiripo tete haasi complaini ndinaye. Tete iwitness chete. Ndakazvitoripo kuti tete. Tete mamuri vakaitwa nyaya. Mamuri kweri vakaitwa nyaya. Saka hamuna chemunoziva. Saka makwira enyu bhazi mahara. Kana musai chamunoziva, isu toda munhu unomaruziya zvari kutaura. Hatiri munhu anouya. Martin. Wakapiwa awa. Baba ndio baba wani? Mdade wani? Ndio baba wani, uwendisi. Wakapiwa wani? Wakapiwa awa. Nani? Na baba ni. Baba ni ndiani? Baba wani? Baba huyu. Kwa huyu mdada akapiwa ndiani? Huyu akapiwa ni baba. Baba wani? Wangu. Saka baba wenyu mimi. Aka baba wake ninda. Ana baba wao baba. Wakapana na sasa wake. Huyu akapiwa ndiani? Huyu akapiwa ni baba we hapa. Saka huyu baba aipa usini masiwa. Ndio please sina Nikatika lini? Nini ndio mambo ya Italia. 97. Gorene nipenda nipenda. Gorene ni 2020. Saka 30 years. 30 years mama kama mimi Mama nyara watizi. Alizwa nyara baba 2000 Albert Mbari ndiye muridze panzvimbo apa. Ndikanipotsana. Saka Albert zvaatsanangura wachiti vanhu vakasvika pakuba izvo zvitwa apa dongo panhu patutaura nezvavo. Saka inini pendakapiwa navo baba kuti dongo rine muridzi kuita dongo hakuti kuti kama ndokupaimba dongo rine history nenhoroondo nekuti ndibaa asi kuti turi zvemuridzi avo ipo apa angadeva mukuru
wakapa hasi akapa baba wangu inini akasiri mudzegurero izwa bambuka saka iwo autaura iwo mndu authority yakakura kudarika iwo boko baba wawo ndanga mudzegura izwa iwewe hautauri kuti baba wako ba because pakaitwa transaction yababa wako nemukoma wake wanga usipo zvakaitika baba wako nemunin'ina kana mukoma wake wanga usipo ende hauna chaunoziva ende chakapa baba wako simba mukoma wake aripo angashaika vamugurira chakazomupa baba simba rekuti ape uyu chii baba akaruwa nepi simba iro waida wangoti mazuva acho avanhu vakabvawo mozambique baba wako aizviziva here kuti minda yanga ipi wewe aizviziva saka akapa sei kana ipo ndo pakaniera sei usina kuzvikorekta baba wako paakapa apa ndakamutsanangurira mazuva aiti asvika izvi akazvikorekta here akati akatoti ini ndapa uyu kuti afanire kugara because vanhu vakabva vauya vachienda kumozambique vanga vanogara kumozambique nyaya yemunhu anoyemumachari dzakapiwa kuti panoufana kugara 30 years muti munhu afana kugara haisi chiyake we are talking of 30 years here wotautaze akapiwa zafana kugara 30 years whatever ari mwana wajairira marivesitiri hatiyaaimarivesitiri yekuti munhu akofungatirapokugisa mabhanana akutoya kunokuzi papari pasekuru vedu papari panhingi ende pese pamukuya hapana pane mupenyu aripo wanidzo wenyaya wacho wese wakafa imi ndimi mutanga kuya kumusa nyaya takuziziva dai unotaura kuti vanhu vakapiwa lendi yani yababa wako iwe zvazvitomubheti nokuti kutoti lengi yotaura nezvaiko haistori yababa wako ba wana wababa wacho iwo wavo wakatonyara dai uyo ari musikana ari yataura kuti ilendi yomakapiwa haisendwa ndiye baba wako zvaitonzwika noti iwewe hauna entitlement to this land by because wana wemunhu akapa land kune awa kune awa ndeuyu baba wake baba wake uyu ndiye akapa iwewe sekutaura kwaati asi tiri kutaura kuti chii tiri kutaura kuti iwewe pakazopa baba wako uyu iwewe wanga uri mupenyu uyu anga ari mupenyu but hamuna kukondesa ba mamirira 30 years baba wenyu afa kuti muzotange kutaura kuti uyu munhu pawakapiwa hati baba muri kumira iwe munoziva baba wako hanangopa nekufa baba wako akapa munhu akararama kusvika azofe ende pairarama baba wako iwe wanga uri mupenyu tete uyo anga ari mupenyu everon anga ari mupenyu wai musina kutaura baba wako iwe baba wako mupenyu achimbe iwe tete wai usina kutaura kuti baba munini minda yamupa munhu handizvo mumirira kuti vanhu vogara wowaka worima woita sei zvese woita nemaronja woita dongo nepavo kozoti ngatipatoro ngekuti ngemaputukezi kuti vanhu vekumozambiki ngativatorere vakamuza no kana musimi makaita transaction iyoyi hamuna chekutaura nenyaya hapana madhundura kwari madhundura ese ndeyevaka iwewe you are entitled kuchi you are entitled kuchi kuestate yababa wako chete iyapa mukuru romukuru ane wana wake ndo ari entitled kuestate yani yababa wako zvatopera you can't fight for estate isiri yababa wako uyo tete arapo ndiye adai kutaura kuti minda yese ngeyangu yababa wako vanhu vese out paitozwika kuti uyu mwana wacho noti vamwe vese makapiwa mese makabenefita makapiwa mese ndinopa mukuru hapana sinopiwa iwe wakapiwa uyo yakapiwa mese makapiwa ndiwo kwamukuru asi mwari wautorera namanje mapiwa gutsikana nepako pawakapiwa akatora madhunduru mangani uya autora vatatu pa4 iwe vhosara ne1 iwe kwako kupusa iwe kuona munhu autora 3 iwe ne1 uramba wenyara saka chii saka chakatoramba wenyara unosa kuti 3 madhunduru aenda iwe haufungi kuti azi munhu auti azi achadzokera
chakapota ambokumbire achiwaka achirima ipo papo aitoita kuti ichi dongo ende baba wako iwewe andi baba wako chaiti atore 3 matundu aipa mutoro iwewe upa hwari mudzechiwo uripo dai iwe akapiwa 1 iwe akasara 3 zvaimeka sense ikunoti iwe utorerwa 3 wosara ne1 uye kumozambiko upiwa 3 woyambomira muno motaura ngepange akura akazakadaro ngatisanyeterana umwe munhu anoziva nezveminde ndiani besides tete umwe ndiani futi taurai unoziva bamwe nezveminde nyaya inoitika ndeyekuti inini ndinozizekera Mponda. Baba wangu nana baba munini Noah ye30yrs, baba munini Tobias, baba wake apa. Baba wangu umwe chete vakasiyana kumadzimai. Mazviri andinoita inini munhu akatanga kubva uko taigara kurupinda achidzika kwaangarura ndi baba munini Noah ye30yrs. Ndokubva asvika ndokutora nzvimbo iyoyo mukasvika kana izvozvi mukasvika panozi iye aishandisa zita rekuti maowa. Mukasvika padhibhi rekwangarura paya panonzi pane area inozi yamaowa. Baba munini wangu aine nzvimbo baba munini baba wake ava Tobias ndokunge aenda kuMalawi. Adzoka kubva kuMalawi anga asina nzvimbo. Adzoka munzvimbo umo akataura kuda akakumbira mukoma wake kuti ndinodawo pekugara. Baba wewava baba ndokubva anga amurambira akati hatigoni kukupa pekugara because Malawi kwanga tinonzwa kuti kune nyaya dzekubata-bata. Kusvika baba munini ye30yrs akazonyengererwa naSabhuku Manyoka kuti munina wako sekutaura kumama mungoita kudai kuti tinosiya peropa chimupawo padiki diki paakapiwa pacho pekuti agari panzvimbo pavari izvozvizvi. Kusvika baba munini abi amupa baba munini ndokubva azofa. Zvino sekutaura kwaari kuita kuti baba munini akanga sazita wake uyu baba munini Noah akasiya amupa kwekuti iwewe unozogara. Baba munini asina mwana mukomana. Saka kupiwa zita rekuti ye30yrs kwakuzi nemunin'ina wake uyu baba wake Tobi, ndakupa zita iri kuti ndiye mwana wako womukomana. Saka ndiri kufungidzira kuti ndipo akazopiwawo munda iwoyo nababa munini asati uyo ini munatoda munhu anoziva zvarutaura wozi mukanditaura kuti ndikufungidzirawo nenyaya yekuti zvaari sazita baba mukuru anga asina mwana wemukomana saka angangodaro akapiwa. Iprobability yemunoda kushandisa probability yekuti because ane zita rimwe chete nemunhu nechances are very high dzekuti anokwanisa kunga chinhu akapiwa chemunda. That's not it. Mukoma wake chaicho mukoma wake munin'ina wake uyu munin'ina wake paakakumbira pechigara achinyima munin'ina wake chaicho pekugara. Mwana wamai wake akamupa madhiga makani mwana wamai mwana wamai wake akapiwa madhiga makani. Baba wake uyu paakapiwa ndingati baba munini panzvimbo yavo yavanogara pane kagwangu karipo. Zvino zvopaine kagwangu karipo baba munini wakapiwa madhiga mangani. kuti ndizoerenge kuti madhiga mangani bora iti mahectares mangani. aine ndinokuziva nzvimbo yavo magariro avaita ndizoziva kuti pane madhiga mangani pane mahekta mangani
zvimwe zvakuda tiri background baba munini anoguma apa aidai ko iyeyu pafa baba wake chaiche panzvimbo yababa wake chaiche akapiwa chii panhaka yababa wake akapiwa wanga wagara wane nzvimbo idzawakomana ndikuda kuya tati akapiwa chii agara aine nzvimbo yaakapiwa saka haana chakapiwa agara aine nzvimbo haana ichaakapiwa koba agara aine nzvimbo saka musha wababa wacho pana mukoma wacho mukoma wacho ane mukoma wake mukoma ndiye pachii ndingati baba wacho ari mupenyu pasitendi iri kugara paumba paigara baba wacho pane mukoma wacho uyu akaziwa kane pamusoro zvinoita vaberekika vanoti munhu akaroronza pega wakawaka saka uyu akawaka pamusoro ndi baba wacho achiri mupenyu akapiwa nababa wacho saka aya 4 madhiga yasara nehwani yakapiwa nebaba mukuru ari aiwa chakaitika ndechekuti kufa kwaita baba mukuru baba munini baba wake uyu akasara ari mupenyu zvino kusara kwaakaita baba munini ari mupenyu ndipo akaita simba rekuti apewo shamwari dzake dzakanga dzabva kumozambique minda yanga iri yababa wani weuyu ndiye anga achi ndiye anga amakonya baba munini wafa ipapo muri right kuti akasara richajese baba weuyu ndobva apa uyu pake ndobva apa mukoma weuyu pake auyu anga agara akatopirwa nzvimbo baba mukuru achiri yakaroora baba mukuru achiri ndozvandikutaura kuti kana uyu akaroora baba munini achiri chii baba mukuru achiri chii baba mukuru achiripo chinoizvi anga agara akatopiwa chii nzvimbo yake kudhara saka ranga agara akapiwa nzvimbo yake kudhara it then means kuti baba wake uyu aisazokwanisa kutora chii nzvimbo yake uyu yakasiya piwa nani nababa wake achipa kwarwe kumozambique achitorera mwana wake hazviiti baba mukuru pachiva rugara baba mukuru zvangasina mwana mukomana vaigara panani idombo ndiyo minda vane minda yawakati wanasikana wavo avo wanasikana wavo avo ndipo wakati uyotorawo nzvimbo paumba pacho nyaya ndeyekuti wanatete avo wakushandisa mukomana uyu kuti atore lendi iya wari kuda iwo kuti chaidha watengese kana kushandisa ndiwo anatete wauya apa hauna kunorwera saka wari kuuya apa kudini kubaba wako wari mukwaende ndingati inini ndingaita panika sendinopakafa baba wake mukoma wangu inini ndiye anga asara amuhunde mumhuri saka vadaro wakasvika panguva yekuti paitaurwa nyaya pakafa baba mukuru wakati wanasikana kunyange vana vasikana mazuva ano mutima wakuti vanokwanisa kuwanawo chii vanofanirwa kubhenefitawo kunyange wakaroorwa asi vanofanirwa kuti vanofanirwa kubhenefitawo chii pazvinhu zvababa wavo saka I think izwai bamusoro ndikubatsirei zvandinoda kubatsirai ndezvekuti chiwani mazova baba mukuru akafa asina mwana mukomana asi aine mwana akapiwa zita rake mwana iyeye panofa baba mukuru ndiye anopiwa musha
pachiwa ndo panoenda kogara paigarani baba mukuru, musha wababa mukuru ndo hamusha wani wasazita. Minda chaiyo yani yababa mukuru yairi mwana baba mukuru yakurimwa nechi nasazita. Kana wasikana wakaroorwa pakaita anodzoka kumba ndo paanozi chiwaka wapadhiga ripi iyo, umodzoka futi chiwaka padhiga ripi iyo. Kana pasina adzoka sazita we ndiye responsible neminda yese ndochwa noti kuti tete akaroorwa ari kumba kwake wodzoka woya kotora minda iri pamba saka tete uyo akafa minda ichaita yani tete uyo akamuka asipo nhasi minda inenge yaya wana watete wanamponda muende wanamponda muendepi Marungina isi taifundisira kuti wahandadzi dzikarima havana kuwakapo, vanobva munzvimbo dzavo dzavanogara vachira koima. Ngatiti kana wasisipo minda inodzoka kwaMponda. kunani kwaMponda, inodzoka kwaMponda kunani. Mutu akasiye muri kuhwandirana kwaMponda kwacho kuti waruda minda yemakatowanda saka murikubira kuona kumwe. Because kana mutu anga kana natete wakafa ichazodzoka kwaMponda. kwaMponda Ayendi kwazukuru. apa mutu akutinga uisazita kuti aripo ndemusha. Because hakuna musha unonzi musha urapo waparara nenyaya yekuti hapana mwana mukomana. Pane mwana mukomana anotodii anotobviswa kwezi kwedzimba achiendeswa ipapo wosvika kuti ndiye baba waipapi wemusha iwo kuti musha usadii usafa. Nouyu mutu atotone kwake kwakatopiwa ndi baba wake utone kwake kwakapiwa ndi baba wake unako kwakatopiwa ndi baba mkuru kwakapiwa ndi baba wake unako baba wake uyu mukoma wake uyu ndiye aripo. Andizvo Amusha babatana ausiri musha chiwanze chimwe chete. Chiwanze chimwe chete. ngatiwirirana wakomana nyaya iri panapa. Nyaya iri panapa ndekuti let's not change zvakaitwa nana baba tisipo kana tisina zvatisingaziva tisipo ngatisatry. Vana baba kana vakasiyiwa paminda iyoyo vanhu vakapiwa minda vakapiwa siye zvakadaro ndeyavo. Imimi kana maida kukontesta zveminda iyo mudai makakontestwa namababa varipo muchikonesta kuna baba wenyu wakapa wanhu. Because in this case handimi makapa minda because minda yanga isi yenyu. Waridzi weminda ndo wakapa vanhu minda vanhu wawakapa wawaida. Saka imimi cannot change that. Hamukwanisi kuzvichitera. Hadi abuya pamunda ndepeni hadi yapa yakaroti